inobva yangoti kana watodenha mangwiro otokunya ndadzoka mhuri yeZimbabwe pane pastor uya ukuda kundichallenge nada kuti inini ndisiye zvekuti pasi neZANU-PF imi kana ndati kana tinge tatosvika panapa mutemo baba handisi kudhilana vanhu vanoda ZANU-PF panapa ndiri kuti munhu wese anoziva kuti anodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kunge zvandinoita inini kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Ndatotanga nekulike izvozvi kutotanga nekulike kuti vaboyikane. Right, ndadzoka ndine nyaya pastor uya inonzi ndakataura ende maseries I'm going to in fact achazvisiya zvaari kuda kudzidzira kuda kuita izvo because isusu hatimiswe hatiterere. Right, this so called pastor uyu zvakaitika mugore ra2018 akaenda kunonzi kuGormon South ndokwaanga ari achicontesta achida kuti awane kuvoterwa ikokoko ndobva awana 4 votes. Tikutaura we are talking about 4 votes 1 2 3 4. Now he's a failed politician. I don't know kuti zviri kusangana papi nekunzi munhu waMwari papo. Ende madezi iwayo paakazoita nigirikini 4 votes ZANU-PF yacho yakatanga kumuramba ichita kuti waizi tongochishandisa zita raEDO kudyiwa zvokuti party yacho inokuramba iwo kuti uri kushandisa zita redu seiwo wanzi nani ucontest ipapo pawanzi ucontest uchipinda ipapo ED is my vote whatever chichi kutsvaga jezi tumapasta twenzara wobva udedza kulient kuti uya imite neutral ndikugire maguest mutambe neZANU-PF haana kana ZANU-PF yaanotoziyana futi nayo manje tichitotanga newe zveso haana kuZANU-PF kwacho kwaanoziyana naye ndiani hapana kana 1. Chiri kuitika kuti this young man ari kutsvaga akatraya zvese zvemachechi ati we cannot talk about nigirikini because kana tiri kuti uri munhu wechechi wo ndiani makamboonawo kana vanhu vakaita sana makandiwa vachita basa nekutobvunza zvatinenge tichiita wakamboona vanhu vakaita even ana Hubert Angels ana magaya tikutaura nemabig churches ana baba Guti the late nevamwewo machurches mamwe mahombe ese ari muZimbabwe makambovaona vachita basa nezvekuti ana ningini vari kuita sei. But utotuma charlatan utotokuti tinenge tokaenda tokanobikira mazvimagirikini zvobuda zvinzinini ndiri doctor ndiri chichi tumadoctor twepasi pemuti twekugadzirira utototo ndo tinouya panapa toda kutiudza kuti isusu tibvatanzi isusu tiite zveZANU-PF tiri kuuya kuchechi ikoko chegumi ichocho tiri kuzochishare nabosi tine mafaira handiti imimi manga muri kuti mukunha chegumi ani makauya kunoku makada kuti isusu tiri kutaura zvatutaura aiwa hatisi neutral mutaura nyaya dzekunyeba mapana wako bhoza kuti mupana wako unenge naye ikoko mupana wako ndiye unenge utori naye utotanga utonzi pastor ukatoona munhu akutogerwa chibhibho chakadai so ichi inzara kai chibharanzi kachirapa chibharanzi nechakazara muso iwe wakambomona mapasta achimbogeragera mabhibho chibharanzi ka achipedze achinigirikini mari in fact aipedze chibharanzi but mari hapana apa yakatadza kubata akutodhila neZANU-PF but mari chibharanzi icho ndo chakatopedza mari izvo so wakabroka vauda kuti aiwa imimi uye munigiri neZANU-PF 4 votes alright iwe let me tell you something Mnangagwa yewo munenge muda kuti radzungu muchiti chinchi Mnangagwa akaona kuti iwa una vanhu hana kana basa newe tarisai kukwekwe akanotora akatsara munhu angari kweMDC zvikazouya kuno uite candidate uite bhiza rangu umhanye neni handiti paakanotorwa munhu iyeye angari kweMDC vakatraya kunoita bhiza raMnangagwa kuti anomhanya achita sei achinocontesta akazodyiwa zvake zita rake ndana chebundo Samusa it must be blessing chebundo Samusa if I'm not mistaken but that guy ndiyo kubikawo kana makambonzwa madhezi aya pakazotanga statement ekuti ndokumbirawo vote yenchichi that guy vaichengeta huku kuita project yehuku kudya vanhu vekukwekwe vakadya mabrela MP atraya zvese mabhazi everything akapuhwa akanzi aenda nocontesta bhozi vaifungudza kuti ane manumbers since munhu wekuti anga ariko achimbochimhanya ane manumbers ari kuopposition but havana kuziva chakaitika kuti no kana uri MP it's not about your nigirikini but it's about the brand that you represent unorepresenta brand rani ndiani uri kumira naye ndo nyaya hombe inenge ichinyanya kuitika ipapo but ipapo akatadza kuita kunzwisisa izvozvo navo vakuuya kunoku vakuda kutiudza kuti Mnangagwa akazoda Mnangagwa ambofa akatamba newe kana uchiona 4 votes that's the honest truth Mnangagwa anotodawo vanhu kuti vanotomuwanisa mazevotes ekuti votohwina constituency yese ndokuti akwanise kutamba newe vanhu vasina manumbers haana basa navo kana uchifungwa ndiri kunyeba look at Douglas Monzora Thokoza ZANU-PF the list is endless tarisa kuti vanhu ivava akaita chimwe chaakazomboita navo hapana tarisai kana ana madhuku vaya unanga chingonzi vachingoti ndingina vari koko but akatozongonzi baba vhurai yenyu pati kunoku kuZANU handina chigaro chandokupai vanhu vakaita sana madhuku anopuwa chigaro chechi but madhuku is far much better than this failed so called pastor
because this so-called pastor in Zara Madhuku is a successful lawyer. Lawyer zvibaba takuta zvemalawyer toti aiwava Madhuku idzinyaya dzakudava Madhuku idzi ane something chaanotaura kwete ave kuti vanotogugula zvimaningiri noti ndite doctor wechinchi wekugugula meno madoctor haichazivi zvakuitwa online here zvekuti munhu utonziva kuti madoctor onzi online wobva wauya panapa wotiudza kuti imi mapane musataure zvamune mitaura inini nyaya dzese ndotaura ende ndine mafaira ende this man ari kufungidzira kuti handisi kunyatsomuziva ini ndikunyatsomuziva in and out paari kutogara izvezvi ndikutoziva paari kutogara izvezvi zvanditotaura nemi izvezvi ndikutokuudzai ndoona kutokudza kuti izvezvi atogara pakati izvezvi hatisimuziva afungati hatisi kumuziva kuna 2002 komune zvimapande zvemakavhura hatichazotaura zvirinyaya next episode toda kuti titomboningirikina ende zvese zvamune muchitinyebera kuti mune ukamanana opa muchinguri because unoona mutupo ikafanana zviri kuti munhu yahama yako enda muchallenging you kana une ukamana opa muchinguri tiratidze proof inobatika kuti opa muchinguri ndo hama yangu ende ipapo ndinobva ndabvuma kuti uyu shosho ihama yako hapana unaona ukamana opa muchinguri utoriwo balance zvaro ritori kungotenderera ndikati muri machigwa magatya unongotoriwo gatya zvaro riri kungompeya riri kungodzungaira riri papa obva watiudza isusu muri kunyeba ndari kunyeba ari kupenga ende ari kutamba now pane nyaya imwe yaanenge achifambisa yekuti ndakaenda kuinauguration ndakaenda kuinauguration let me try to call mina ndifonere George Charamba ndiye anoswera na president Mnangagwa mina titry kumfonera George Charamba pana ndingotry kupinza nezvese WhatsApp call direct call boss da unyazoona kuti ana George Charamba vacho vari kukuziya here idzo number dzeningirikidzi handizokwanisa kushare number zvangu nevanhu panapa ndida kuti tinyatsoningirikina zvinyatsoringa panapa zvinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika direct call ndoiri kuringa because tinoda kuti tinyatsobhilivisana kuti kana takutota zvekupedzana career chaizvo tinyatsopedzana chaizvo zvekuti ivo vanotaura kuti iwo ndwani urioneka papi chaizvo tinoda kuti vanyatsodaira tinoda makozi adairwa tinyatsopedza nemunhu chaizvo tochida kunyatsoziva kuti ndimuri kutuma munhu rezvi kuti auye panapa achida kuti ndingine bosi isusu vanhu vavo haisi kudairwa handicharamba chidzitraya inoda kudzitraya chero dzikasadairika izvezvi ndotouya next episode tikatadzitraya kusvika adaira chete tonomufonera George Charamba tomubvunza kuti ndimukutuma here pastor uyu zvakati zvaari kuya achitiudza kuno kuti tinozoona kuti jezi racho ramukutsvaga kusocial media because makatitarisa memuchitiona kunga nochibalanzi isusu aunyatsokukupruvai kuti muziva kuti kune vanhu vasingabatwe mune mazita mahombe asingatambwe navo kune vanhu vasinga because imi zvese zvamukutaura iwewo ti unorepresenta id iwewo ne4 votes haana chaanokupa Mnangagwa chero huku yake hakupe iwo chero chicken slice iya inopiwa masupporters ake kumusangano uchiona 4 votes idzodzo haatombokupe because ari kuziva kuti iwewo utori 0 wangufanira kuti 0 ungata 4 votes kuti mukadzi wako zvinoti haana kuvhotera mwana wako shamwari mukoma wako baba vako whatever tete mbudzi yako kitsi dzako hadzina kana chakakuvhotera kana 1 wobva wauya kuti ne4 votes wobva uda kuuya panapo uchitunzi kuda kutiudzira zvekuita ne4 mavotes anokuteerera ndiani ani anorwara ani tiri mapasta handiteerere inini ndini 1 munhu ndogara ndichikuudzai because ini chandaida kuti ndinyatsonzwisisa naiye handidi kuudzwa nevamwe vanhu auti andiudza ndiexplainire kuti ZANU-PF yacho yakamuitire chii tinaona kanda yakaita sana Java vakauya nedzungu muchipasta chavo but akazozviona faster because takamuudza takati Java you see what you are doing izve so uchafa nenzara ende wafa nenzara uchabroka ende wabroka uchazodzokera kukoko uchitiza saka chita sei zvakaita Java aona kuti nyaya yenzara ichapisa akasvika ndobva andonoti ZANU batsvaga mafriends muZANU-PF
mafriends vaiona tumatenda tenda anga ari pavani mauza pakazosungwa naMike Chimombe anga kutonzi hey ini ndakazonzwaiwo akutosvika akunoripota mapurisa kuti azvichenure because angatoti anytime anogona kungosungwa futi ndakazongoona zvazongodaidai I think ndo yega ingati kuti mari yanga akatotemba nyinzanzi takavharwawo mari hakuna kuvharwa yakanyura mudhiri yachotaya kutodzokawo ndo yega kubva pakatongosungwa naMike Chimombe Java anazombotambira kuZimbabwe futi kakabva katiza kakatobroka kakatoti pakashata panapa munhu wekuti anenge achitotaimira unhingirina anga kutowana chikafu aitoswera achinokumbira mari yesadza kuna Scott sakupwanyawo ndove kutoti vaitomboti hamfanho yari nani ari kungodididika tingobatsira tingomusapota nanhasi up to now kana kuti boss Scott boss hapana chimwe chekuti chinganhingirikino chimwe chinganzi chinyaitika obva wataura kuti umwe munhu esocod pastor munotonyebera mwari wacho moda kuzoya monyebera isusu futi isu tozviona kuti mune muchinyeba wonyebera mwari wonyebera futi isusu isati bvu monyeberwezo hatisi mabharanze kuti tingaswera tichiudzwa kunzi aiwa shuwa munhu wamwari akatumwa iwewe wotumwa iwewe mwari pavanhu vese vosarudza munhu akadzungaira akasonwa chibhibho mumusoro chakagerwa icho chichi otonzi mwari akuchuza iwewe wochuzwa naMwari mwari otokudza kuti chenda unotaura nevanhu wovatendesi wovaita ZANU-PF chinoratidza kuti hamuna kana mwari wamunonzwa ndechekuti imimi hauende kunocontest waona 4 votes uchiti uri wakatumwa naMwari mwari hava kutume kuti ubva wadyiwa kuona 4 votes because unofanira kunge wakatonzwa voice raMwari kuti aiwa usaende kunocontesta uchadyiwa zvisingaiti but ukaona uchitoita nharodzo kunocontesta zvaura kuti voice raMwari racho hautomborinzwe infact kana uchitoti iwewe une chaunoita tinazo tinoona unondiprova handimbotore nguva I think ndogara ndakaitoisa nhamba dzangu vanakwana nodziza unondiprova kana undipinzira iwo direct ndingana time kana kuti chi unondipinzira shamwari ini ndakamboita munana yakadai wondipa nhamba dzavanhu vacho ndotaura navo ndege inini kuti ninge makakaitira munana wakati tikudawo mawitness totanga kubvunza kumawitness kana kuti tongoti aiwa ye makamboita kumashura ina basa because handise mwari ari kungokushandisa yazvida mangwana izvi itai mumwe munana izvo zvitakatarisa tokupai kana zvedu zvatinenge tichiona kuti izvi ndo zvirema izvi tokupai totiporesa ichirema ichi kana headache chandifunga kuti munhu ari headache munokundwa nemapainizi kuporesa vanhu imimi mapainizi anokutokukundai kuporesa munhu imimi wotobva watiudza kuti isusu isu tiri nhingirikini ndiri kudzoka make sure futi mukugara zvakanaka nemhuri dzenyu ikoko because ndo dzimwe nyaya dzatoda kuningirikina idzodzo ngokuratidza kuti ndine zvandiri kuziziva zvakawanda I will be back newe tichinyatsopedzerana timbonyatsopedzana chaizvo right muri yeZimbabwe kune vari muSouth Africa kana varegisterwa company wovhurwa FNB business account pane vanonzi veEducation Research ana Mukoma Owen vanopedza masports no work permit no study permit no problem conduct education research zvibaba vanopedza masports vanokuvhurira ipapo chaunongoita chete weuka kungofona zvakachipa hauende ikoko unovhurwa registerwa company uri kwauri ikoko nebank kana uri outside the country unokwanisa futi kutoita business zvikakufambira vanongo kuregistera conduct Mukoma Owen education research ndo vane yese nhamba dzandaisa pascreen idzo dzaMukoma Owen musazoti zvimwe zvese andida kukuudzai bookkeeping futi unoziva kuti bookkeeping vanoita because vamwe vanhu kutadza kubalansa makambani enyu nenyaya yekuti wavhura business zviri kukunetsa unongowafondera Mukoma Owen ndinenge ndakuda kudonha ndikutadza kuningina ndikutanga ndikubroka hazvitore kana ungowapinzira vatokudza kuti chakati vatokudza kuti ndopaungochirasika zvotoita unozongosiyawo chegumiko kandi zvakachipa ndingazozivudzikudzei kuti vanochaja mari small because vanozotadza kurara futi makungotanga kufona ngofona wega tora chinyararire nditi uruda kuita business andikuita construction udaona matenda but uza tunoshaya unomaona sei register company zvinokuitira izvi wotonga tonosubmita zvimwe zvacho tozokuudza kana maregister vamwe vakurendesa dzimba dzisiri dzavo vachitorendesera vana vemuSouth Africa kungwara kwese ikoko even if you are outside unokwanisa kutoita register company tori kwauri ikoko education research yaMukoma Owen ishasha musazoti ndokuudzai zvamanje vari kuda kusenda maaudio sendai panhamba idzi tinzwe vamwe vada kukomenda on nyaya yapastor amen or anything you want to tell me ndiudzei ipapapa nditogara tasangana tobva takanda maaudios acho nguva yachitoripo izvisu